Tiri kusangana pano pa Sly Media TV. Iye zvinezvi information center ane matambudziko ake anofona achivhunza advice ari kusiri kunzwa zvakanaka anenge achitivhunza kuti ndoenda kuna sekuru vapi. Aiwa isusu tinokuzivisai kuti vana sekuru vese vatinoshanda navo panapa ndana sekuru vatinenge tatenda taona kuti aiwa ava vanobata basa nemazvo uye vanenge vari registered kumabandiko ese anoregister vanhu vanoita zvematare dziri n'anga. Handitika nhasi uno tauya nenyaya iri nyaya yakanaka yekuti takakumbirwawo nemudzimai anonzi Yewadzanai achitaura kuti inini ndine gumbo rakazvimba sepicture yamuri kuona iri pascreen iyoyi, achitaura kuti ndaane makore 4 ndakaremerwa mukoma Sly. Tikati zvakamira sei, mbotitumira picture tione. Tikaona picture yacho tikaona kuti zveshuwa mudzimai uyu ane dambudziko raainaro, asi auya kwatiri isusu takaita barira mhanywa tichienda kunana sekuru kuti onai muzukuru uyu aroda rubatsiro, asi chouviri haana mari yekuti ange achirapwa. Takagamuchirwa chikumbiro chedu nasekuru Zinondo, tikati aiwa tinokutendai sekuru kana mati munokwanisa kumubatsira. Tikaenda kunomutora kwaanogara iye zvinezvi. Nhasi uno taakupinda mudare nasekuru kuti abatsirwe tizive kuti kuzvimba kwakaita gumbo rake uku kwakakonzerwa nei, ikensa here kana kuti chipotswa chakaiswa nevanhu. Izvozvo hatigoni kuzvitaura nekuti isusu hatizi n'anga, hatishopere, hatizi mudzimu. Vanokwanisa kungozviita chete ndeve matare. Nhasi uno vari kumubatsira ndisekuru Zinondo. Regai tipinde mudare tinzwe kuti nyaya yake inobuda sei, tozotaura tabuda mudare. Kazovaya sekuru. Aiwa ndiro mwanangu. Tinotenda tasvika kumatare kwenyu. Kugara kangura Takatagarisa sekuru. Wanga udotizira munyika dzekure. Waenda kure na sekuru. Aiwa ndiri muno. Uri muno? Ndiri muno kuti mabasa iwaya ndate tichimhanya, tamboenda kumasvingo, tamboenda kubhindura, tingotenderera tingodaro nemabasa edu emakohwa. Ndakambobvunza mukweru ndakati wakari uyu mchena adopfa. Ndakambonibvunza sekuru kuti mchena akafa here. Aiwa tiriko. Tiriko tateguru. Tauya nemwere iyi tateguru. Muzukuru uyu akaridza mhere kwatiri. Achita ane madzudzu muupenyu hwake. Saka tauya naye kuti mumupandirewo dare rake kuti zvakamira sei muupenyu hwake. Ndiwo akari uyu? Kana uyu ari papa? Uyu agere parutivi rwangu. Aiwa ndikako mwanangu. Tinotenda tateguru. Musango vana vangu, vana vangu, musango vana vangu, vana vangu, ama yadobunziwa uku, vana vangu, baba dovagari uku, vana vangu, msango ndichapfumwiru, zangu ndichaumbwinya, aiwa ndenzwadzizika, aiwa ndimomo manduwe ndinobengenura ndunangara kwa Nyamazuva uko, ndunangara kwa Nyakurova, ndunangara kwa Sawira, ndinoona shuwa pane tidzudzo tiripo tiri kungunanguna. Madzudzu aya ari kungunanguna pararamo yake mbwewe. Zvino kaane chema, aiwa kachema akandike kutenda kare. Ndinoona aiwa mari mwezuru apo. Pamazuva akatanga utenda uhu pane kugwichidzana kwakanga kuripo, kuhwisana. Pane munhurume apa mwanangu andotsiva kafu kake ketsoka rake. Ndokuona pakaipo adotandara
magara makatanda adunzapa paitaga ningigalunda manga waponge paita roka paguna kwaga kanzvafanike takarita munitonda itati chini kuti mhopo anzi makaona kunge mhopo na sekuru akutaura ya pakutanga kutsanangura kwamaita sekuru kuti pane munhu wechirume ichocho ichokwadi, asi manzwiro andakatanga kuita chironda ichi handina kunzwa kana kuti ndarumwa kana ndadi, ndakazongoona chachishamiso kuona gumbo kuti ratanga kungokura. handina kurivira kuti udurumiwa mwana ndinautaura tokarumwa mwana ndariva kuti udotsipiwa pawakatsika Ichokwadi, nemunhurume ichokwadi. muchida kuhwidzana kuti aiwa unozonditsvaga kana warwadziwa kana wanzwa kuzimba wakanzvaka Ichokwadi. uzondiombera kuti ndini mukuru ndozvaakareva paushope hwake hwen'anga yemushonga waadodini waadokubatira achida kuti uzvoenda mumabhatara umo uzonzati genza wakanzvaka ndikutonda Ndazinzwa sekuru. wakanzvaka ndikutonda mwana Ndazinzwa. evo zvinobagarepo ndinoona nye vakare mumabondo anzi anoona mabondo mune famba tideipa zvaipa tichigudziridza uyanga kudziridza uyanga kuti uzodimuwa akare gumbwe wakanzva mwanangu Ichokwadi sekuru. iho mayanga aya mwanangu aya adeisiwa newagare munhu wandiri kutonda uyu kutaura sekuru Ichokwadi. asanyadenga aya asiya mwana asa adzimaya handina kutondako udogadziwa makagadzirwa mwanangu wakanzvaka Ndakazinzwa sekuru. wakambokanzvaka kana chero watanga pano pazino ndokukanzvaka Aiwa, ndakazinzwa asi mimanyatsojekesa chaipo pane mudzi wenyaya. wapaziwa Saka ndakuda kubvunza kuti mhosva yacho yakanga iri yei ndoziva. ima munao makataudza ane iziwa uyu Handisi kunyatsoziva, mukandijekesera sekuru ndobvuma kana kuti ndoramba, ndopandikuda kunzwa mudzi wenyaya. kandineda kutondera mwanangu ndoda kutaura mwana munhurume nemunhukadzi kana ari mubango kana vari mumba akahwisana chinyi chinoitika mahwidza mahwidza mangwana umwe anoenda kwake mumwe oenda kwani kwake mumwe anoenda kwake umwe kwake wakanzvako mazvinzo here Ndazinzwa. wakanzva kandatondako ndariwa kapi mazvinzo here anzi ndataura kuti ina sekuru Ngandibatsirawo mukono baba. hapana murume here wamakambogarisana naye kana kuti wamakambodanana naye mukazopedzisira mazometsana iye akazoti muchanditsvaka Mashoko iwayo handina kubvira ndamanzwa, asi chinoitika pakufambidzana nevarume hauzozwa kuti iwe mwanangu iyo muchenayo uyu asi adogadziwa neanhurume munhurume mubodzi adoitaka umembodza akaita akanga achita iwawe uyatidini garisani wakanzva kandiri kutonda iwe iye akati aiwarega ndimuratidze chitsinga uyu mukunga adini apoka pane kadeitika apa ndoda kuti deitsinga nokuti makaramba wakanzva kandiri kutonda kugarisana kwatiri kutaura sekuru, nyaya ndinoziva ndeyasekuru. Vakabereka baba vangu ndovakanga vambotaura kuti ndinofanira kuita chitsina chokugara pamusha. Handizivi kuti ndiwe munhu murume wamuri kutaura. uzvino ndiri kutonda kapa ndotaura zvitina sekuru Ndazvibata. uyatidini tigarisanapo takake iwo uchita panike munhukadzi wani wake wakanzvako Ndazvibata. iwo kesa ako iwe ndokurambaka nezvezvezvo kuti aiwa akaka ari kuda kuita akadini zvakuda kuita akaite inyebo Ndakazviramba. pamwe inyebo kanda kukutondera kenyebo mwanangu ndine daukuru apa ini ichiziva kuti kandiri kutonda ndiko kana chere ndakukunyebera Aiwa. Chakandipa kuti ndirambe chikonzero chekuti ndandine mhuri, kuti ndikwanise kugara pamusha zvasingagoni, ndandine basa rangu randaishanda munzvimbo yandaigara, saka zvazvisingaiti. korakarero gwambo rakanga ambokupa iwe kuti usawane wako munhurume wauneti ndewakare munhurume wandinepinda naye mubango mangu pakutanga wakadini kuriramba wozeramba iri uya pachena wakadini kuriramba Vakambondipa chii? mamhepa akanga achikusenzesaya Unonge usingazive unopiwa muchivande sekuru, haungatangire achitonda kuti iwe haufaniri kuzwana wako nyamakomana ukuthi ukomana naye mubango mako hanziwo ndeita uchindeenda uchindeita uchiendaenda ndoka akanga achida ndoba akazokuwanira ka kuti waramba
Ezaruzwa kutanga kana vaine chavakandipa mukusaziva ndisingazivi. Undugona baga ibo balonda ningi ni mshonga chinyi. Udiziwa chinyi. Ndine kwandakamboenda kunobatsirwa ndokwanda ndichirapwa nemishonga iyoyo vachiitira kuti ripfave nokuti ranga rakaomarara. Ubanganura tonika ufara kumasimiro kwako. Ufara kumasimiro. Wo, nyamkondenga. Wo. Aiwa, ndilolo mwana. Ndichabata upandine bata. Muitati zuwa uchigwega ndichona kuti kali kufamba dini. Wakanzaka? Ndine kubatira wakandineda ukudini. Kubatira. Asade itacha akaita mwanangu kugona mviti kumutakuza mwana wake. Wakanzaka ndikutonda. Ndaliwa gapi? Kuti aita chake ndomba rume ndizvo. Arikutivo munhu akaita zvaanofanira tongoti muchidimbu kuita go back to center. Akazviita izvi anongodzorerwa zvinhu zvake ndizvo sekuru. Kana zvaakazviita kuti murwadziwe kurwadza kwachona ikoko nezvekuitika pamuri zvodzorerwawo kwaari iye. Kana nerakarinda rinetambira tideipa wani. Tini ridzorerawo. Kana wagare mpenyu anetambira tideipa. Ndemdini? Timudzorera. Ndiko. Tarira udanyi miri wapera. Gazi rapera. Akaita akaita. Manjaba ndichagumbira tikumbote hoye. Teuya hapa. Uitake kugafira ka. Manga dura huya hapa. Manga nuya. Gaya bagari bum manga nuya tili bagari poito. Andinereva kuti ndinerigona mwanangu. Iwe ndiwo unozoreva kuti aiwa zinonda adorigona kana adodini adoritadza. Ndiko ka? Nemaonera akwa unenge waitawo. Nhasi ndakakurevera kuti aiwa rapera iri ndarigona. Mahwedza unezindisviba. Kuti aiwa manga. Rega ndibatowo kandinedini. Kandine banda. Sekuru vachifana kugadzira zvavari kugadzira tichifana kurukura takamera kunozvino. Tiri kumbokurukura nemuzukuru wenyu sekuru muchimugadzirira zvamuri kumugadzirira. Nyaya iyi yegumbo iyi yakatanga rini kuti gumbo rizvinezvi? Gumbo ndingati goronori. Right sir. Doni gagarika naiwa. Zvakatanga sei? Ngatsvagire. Gore rinorare chifo kutanga kwarikaita rakangotanga richingokura zvishoma nezvishoma asi risingandirwadzi. Tanga ugora pera iro ndopandazotanga kunzwa kurwadza nechikonzero chokukura kwaranga raita tsinga dzanga dzakukurawo. Saka ndokuzoona kuti gumbo rakurwadza plus mukati muchiratidza kuti mune chinhu chirimo chiri kundibaya baya chichindirwadza nokuda kwokuti ranga rakura asi kubva paranga richiri diko ndichiri kukwanisa kuitawo maactivities angu kuendawo kubasa rava risingandirwadzi. Samakaenda kuchipatara? Kuchipatara ndakaenda asi nechikonzero chokuti ndakashaya mari yaidiwa yesikani yacho. Saka ndakangozongoona kuti beta nditsvage vanondibatsira ndichitsvagawo vanokwanisa kundibetserawo ndichingoenda indoona vanokwanisa kundibatsira. Kune vekunamata kana kumapostori mundura liza iwe nyamakomana
kana kunitsana Mtola lisa ninda bagalebu umudumula apa palide tangira kubva mugu ya tsanangudzo dzabuda pano ndidzo chaidzo asi zvazvinoita munhu wacho anga ari kukudzwa uyu munhu wokuti anotyisa pano pacho anotungamidza vanhu masiriyo iye motadza kudi kumubata saka zvinhu zvazvichitinetsei asi funga pana papa pechitatu kuti ndichizvinzwa izvozvo wakanzwa ndikutonda uita kamangu aiwa vanyatsoti dyo ndiga ndichaurumbuka vanangu ndichaurumbuka iwe mwanangu weitake kugadzira kana basina wenda kwatsvagira kaukunzo aiwa mwanangu ndokugara kwapenyuka wakaona iwe usinawo kako kagidi kabvutika wakabata kese kadeba anenge akabata kadeba wese anenge achinditarisana newe pachiguru kare taitirega zvigurirani saka apa iwe chiitirega zvidini zvigurirani ndikoka asi sekuru zvinorwadza kuti ikozvinozvi vana vangu vakurarama upenyu hunorwadza mubereki ndichitenderera nenyika kudai zvinorwadza aiwa egezationi wakaona wakaitawo tizuva tiiri titatu mutsvaga kazizi kako kati danyi nitakaitete tichipikiri ndikoka neresa ibodzi usodzoka manje ndichiona kuti ndikapika rikuitikapo pakarironda ukunechi huku nesipikire netsono zvinhu zvitatu ndaiti zvakanaka huku vanenge vachida asa chiboi chivanhu chero kala asawo ani mashonga adeisa handina kuashurubodza mwanangu nekuti aitsvaga kauraramo yako ivo maonera vakanga vakaita vari kududza kuti mukati mune chinhu mukumbo ndokuria vakanda kuitira kakuti mubondo mune chirimo vakurevera kako saka mishonga yanga iri yekuda kuuraya chipotswa chiri mukati ndosaka wakamboona kana wakatarisisa chaizvo pati mazuva takapfuura izvo akanga rideita gomo kumarara ichokwadi wakanzvaka akanga achida kuti riputike mushonga uyo wanga uri wokuti kana rapfava sezvarakaita izvozvizvi rozotiriburitse zvinofanira kubuda mukati wakanzvaka saka handizivi kuti ndiwo marapiro acho anga zvazvichiitwa here aiwa ndiroro mwana aiwa ndinaka ndiri kushorobodza mashonga aya mabodzi mushonga mumwe chete saka kurova kuti richangofanira ngorapika zvimwe chete here izvozvo kuburitsa aiwa kandiri kuita ini rega ndiito kakaita regawo akadini ndikoka ndikuda hunye hwese uhu ubatani pabodzi uzoparadziwa nekuti wazara munyama wakanzvako apa ari kuda kunhanhira kusvika apa pamwoyo zvakanoita mwoyo wako ndo panoita apa pako apa pagumba apa handiti pakatanga pachiita kekujunga junga pana nhasi panotondibaya atanga kachiita kekudini kakubayiwa bayiwa kako ndakazotanga ukanzwa gumbo rakura ndokakuita apa ndikako mwanangu aiwa umugadzirira kemutako umwisira chii maerera angu yekumuka maerera itage kukasira ka asikana asvika kumusha kwake uko achaita adedaro anetanga amadira pamoto opisa osudira mashonga aya odamwira aneza kadedai
asaizi tide wanda anetanga wana chijiwa padumbu pesimba udzisa mvura kapu ibodzi mangwanani udamwira kana aja apa rafika apa padina apa uitaka kale kwantanga dini aja zvidodeuka uko uitaka kale pazuva katatu neyawo ebota futawo pazuva katatu pazuva kakani iwo asikuenda kaita kuita bishi ide wanda aiwa tide dai mwanangu tishonga iti apa ndikunde kupade tonhoraya asane dzisi wa mvura wakanzvaka hapana kamwe kauneisa mwanangu wakaisa utimwe unoona iti aka umurungira umupasira adamwira. Saka uyo mushonga ndandiri chijika ndo kune kushandisa ndodi ndombomira kushandisa iri. Imbomira mwanangu. Andina kuti utaye. Imbomira. Andina kuti utaye. Imboita zatone. Guna wakiga. Umsarudziraya. Pashoma unidambura pachidimba apa haya ndiye mabota haya umutsvagira wakaiwe kuti mafuta tikuzora takaiti kana aina tu mbango wako atichini tidishona iti mwanangu ungazobuda muno uchidaiwa yakale zinondana kundirira chaicho adoitaka ndibambo wako wakanzaka kana njiti bambo ndati chinyi iwo sekulu ndo bambo kwakaimwadzinza kwenyu bambo ndaliva ndinga adudini andubale wakali baba wakanzaka kwete ukwamai ukwani wamuziwa ndiye adoitaka chere kudaiwa wakafamba muhanga kana mumazvikiro uitaiwa muroya ashaike kwete mwanangu ndoka ndiri kutondaka ndoka adeita ndiye adeitaka andizvirambe sekuru ndiye ndamuona aka ndiye adeitaka nemhaka yekuti pane pavakatodudza kuti ukaenda kunorapwa kwawarapwa anenge agona kukurapa wacho ndozodawo kumuona saka ashona iyoyo yakandinetsa handina kuda kuinzwisisa kuti yakarevei yasangana kumatako kana awina akarei tozoona kuti mukuru ndoupi une muzira ka kuti hatina zvinondosvikanyu matare wakanzwa anovaudza iye zvinezvi achiri kuramba pambera iye anecha uyu chaari kuita chii ini ndamurevera kuti ngaasvike kufaka sekuru neutenda huripo unenge uchitoziva vataura vanhu kuti vanochiisa aiwa ngaamboita akekurapiwa tione kana achiita ewo mwanangu yebota itatu yemvura mubodzi ukuzora mubodzi eho mumudziye mubodzi makaremo palonda iyo uyu ndiune danyi waneti mvura tinepisa kashoma danyi mwanangu danyi wetanga padumbu pasimba akanemwiyo apo padumbu pasina chini unekomoka unoona dikita chuche eho wakadamwira mvura wedamwira polishi mazikati ndikako kana nyura ndikako tizuva tingani aiwa tichoma mwanangu takasara tisiye kwete usodai varega ndipedzise aiwa tichoma danyi
tizuwa titatu ndati ndine kuda pano ni ziziro ndozokuchinjira mshonga unenge uchimulira wakali muchena uyu ukataita ndikapi uyo matindo ichi ndokufura mwanangu mubhalireka pabepa katsamba mubhalireka kuwakaita kekudaluka chini mazisvika mangwana akuisa muchigidziyo kasiriko wamudimura abuda gasi asi unoita kunonokera so aiwa apana kadeipa ese zvirambe chaziva kuti semunhu anenge aine mhiko yake hauzoziva kuti sei zvichirapa kwete wazobva pano osvika uko mbiri mudenga chekerere meita zhowa kuenda kagara ziya kana masvika kuita noise nani musvika mugara munyara muchirapwa na wakanzaka kuite usesvika kuyaiwa ningi ndiwa ndide bata kau imbonyira musazosvika kutaura kuti ndakabata ndiye kundingwarisa musvika mugara munyarara nasefa wakanzako kana vari hanzvadzi vandiri kugara navo vanogona kundibvunza ndifana kuvatsa anisemuendera kaka mudimura upenyu aiwa vadaro daro aiwa ni mukuru kuira zvako handineda hondo apa ndichikurapa hondo ndeyandikurapa pakalepa uchisvika pabango dziisa kamvura kako kazuva kanyura kako kadanyi udziisa mvura yako udamwira kapo ibodzi udiya itutichoma udamwira kapuri chikako udamwira ngwanani weita kagareko unenge uchimudzira wakare imuchena wakanzako kudaiwa andiri kusenzesa aka ndiri kuona aka kana pana kati kudini andiri kuona ndingu chimurevera iye uzondirevera kudaiwa tate guno uyu ari kureva akanika iyo mushonga yamandipa sekuri iri kunouraya here chipotwa chacho chakatambura chiri munyama ndo chandiri kuhwisa mwanangu wakanzwaka ndosaka ndatonda ndakati pakare gazi remunyama nefana kuzobuda kunzwa kuti haiwa akare dikita raturunuka haikuona kuzofunduka hapana kanoitika chandakumbirisa mwanangu usati wadamwira tanga wabata kade simba padumbu musati manwa mushonga minotanga madya chikafu aiwa iwe mchena kandalonga mutenda uyu ndamuona egawo ndibate ndoona kuti ndisvika papi aiwa kundakainga pfuma mwanangu andina kuinga pfuma mangwana anesotsoka vakaye vantu vaneda pfuma kavapenya aiwa pakanaka sekuru aiwa ndikako tinotenda bvunza kuti zvinoshaura here chinhu chiri mukati ndoka ndiri kutonda ndokamubatsira aiwa tinotenda sekuru aiwa tinotenda nedare aiwa tiregai tisununguremo tiende muhomba yenyu tisununguke munozorora ndikako mwanangu aita tichadzoka zvekare nevamwe nokuti mudungu wacho wakareba aiwa aneuya zvawo aneuya matari kandinegona ndireva kuti ndikagona kandisingagone ndoreva mwanangu aka ndikadini ndikakwanisi ndikako tenderai ticharamuke aiwa kadimbu kako tatenda sekuru zino mhuri yezimbabwe ndo dare rataita nasekuru Zinondo. Imimi muri kuona chimwe chinhu chatiri kuonawo mukati meupenyu chekuti varipo vamwe vanhu vaunotrasta muupenyu hwako vari vanhu vepedyo chaivo vamwe vatori padhuze nepamwoyo pako hama dzemumhuri chaidzo dzinokusafisa kusvika palevhuru rakadai
izvi zvine zvakanaka zvine zvisina kumbonaka, muchandiregerera, hazvina kunaka kuti zvive zvakadai. Asi sekuru vati regai ndimbotora mukana wokuti ndikurape, tichange tichikupai maupdates panapa kuti wadzanai gumbo rake nekuzvimba kwarakaita uku nekubata kuri kuita sekuru ave papi. Apiwa mishonga yekuti anoshandisa kwemazuva 3, after 3 days achange achidzoka zvakare pano pasekuru vachitaura naye vachimuita review kuona kuti papi. Asi chatoda kungokurudzira ndechekuti regai kupota muchiuya nekuno kuSly Media muchiti ndirakuenda kwasekuru ava, ndirakuenda kwasekuru ava. Mafoni namba atinei takaisa ipapa apa kuti batai sekuru ava nezita ravo, sunungukai kuenda kwavari muchinovafonera. Kana riri dambudziko rauri kuuya kunoku kuSly Media TV uchida kukumbira kuti ubatsirwe nana sekuru ava pachena, ibva waisa iri audio, usaise zvako mutorododo wetext, pamwe toshaya nguva yekuverenga. Asi mukaisa iri audio tokwanisa kuinzwa, tainzwawo tinobva taziva kuti munhu yazvishiwa dambudziko rainarere rakaoma uye akaremerwa. Tochitsvaka vanokwanisa kunge vachikubatsirai. Vanokubatsirai vari kwakasiyana siyana, vamwe vari kumadzibaba, vamwe vari kumatare ikoko. Iwo ndiwo unosarodza kuti uda kubatsirwa nani. Kana uchida kubatsirwa chero unogara wangoita sewatiudza. Sitano Sylvester Tafumanei, ticharamba tichikupai maupdates enyaya iyoyi yawadzanai nenyaya yake yekuzvimba gumbo. Chishuviro chedu ndechekuti ridzokere kufanana nerimwe gumbo risina kuzvimba. Ndichionekerawo Kundai Chitate ari pakamera. Ndinoti aiwa, rambai muchisubscribe pano paSly Media TV. Musazoita kunge ana Admire Kadembo veduwe. Maita henyu.